Hanzi kanjani makadii makadii vazukuru? Ine pano ndiri bwino. Hanzi inini ndiri right. So kufatsa ndikufatsa rini. Asi kufara handisi kufara. Mtima wangu udamangika. Moyo wangu wakasungikana. Si mwepo kubwera kumachita imwepo ndima yanu idamangika. Nekuti imimi pamauya moyo wenyu ndikuona wakasungikana. Ate chiponi na chiponi chokukatama pane imwepo palibe. Zvekuti kunyange mungaite zvipi nezvipi zvingakwanisa kufamba pamuri imimi ndikuona pasina. Mukhala wanthu kubonera basi. Muri kugara muri vanhu vekutambudzika chete nguva nenguva. Nziya mukukhala mdzikolo. Unoziva zvinoitika mukugara Pana muzikoro. wanthu anango ankhala akulewa tisi pano lero tidakhala. Pana anango ankhala akudziwa kuti uperekeza wanthu anango pakukhala. Unoziva zvinoitika mukugara kune vamwe vanhu vanonyatsa kuziva kuti haisisu takagara kwozoita vamwe vanhu vanenge vachiperekedza vamwe vavo mukurarama mekuti vari kuona mararamiro yavo kuti ha zvakangooma. Ndikuchiita iwe panzikolo. Ndo zvauri kuita iwewe muzikoro. Kuperekeza nzako. Kuperekedza vamwe vako. Padziko palibe chinthu chakuchita iwepo chokukatama ngwenengwene. Pasi pezuva panapa hapana chauri kuita chiri kubatikawo chikunyatsa kuoneka kuti hai zvinhu zvako zvakufambira mune zvakanaka. Ndakakhala ndikuyang'ana kumambuyoko. Ndakagara ndichitarisa kumashure uku muzukuru. Pana akazi audakhala nawo iwepo ndakakhala ndikuyang'ana pamwe pa 1 2 3 Te angafika 3 pamwepo. Ndakagara ndichitarisa so muzukuru, vakadzi wasiyana navo wagara navo vawanda, vakutokwana kutoita vatatu ndakada kuzvitarisa so. Ichokwadi Ukambochita sekuru. kazi atatu iwepo. Wakamboita vakadzi 3 iwewe. Ichokwadi sekuru. Iwe nzukuru. Iwe muzukuru. Pana galimoto yandikupeza pamwepa ikukwatama idanyamula bzinthu bzitsvuku mkati mwemo. Pane mota yandiri kuona inini iri kufamba yakatakura zvinhu zvakatsvuka zvinhu zva zvinhu zvered mukati. Si pamwepa ndikakhala ndikuyang'ana ndikupeza yapita pamaluzhi panango yasiya bzinthu zvakumweramwera yasiya panango zvakumweramwera. Ndichiona mukufamba kwayakaita yakafamba yakanosvika pamwe yakabva yasiya zvimwe zvinhu zvayakasiya papi ipapo. Zvinhu zvekunwa zvinonwiwa. Zvinhu zvekunwa. Yafamba futi yaenda pamberi yosvika yosiya futi zvinhu zvekuti Iwe kuramba pana chito pabozi na galimoto iwe. Iwe wakambobata basa pamwe chete nemota ka. Ichokwadi sekuru. Ingapita ichisiya chiyani maruzhi muno. Chii chenge ichienda chinosiya ma Yaisiya chii paifamba yaisiya chii munzvimbo mamaenda muno. Ndaifamba tichidhirivhara madrinks nedoro. Zvimwe zvakachitika. Ndizvo zvaitika. Chabwino nzukuru. Zvakanaka muzukuru. Pamwepo mukakhala bwino bwino tsopano patangula nyakaza kutava iwewe. Panguva iyoyo iwe waigara zvakanaka sei pari zvino zvavakadzi vakukutiza? Iwe poda mbakakhala nakazi azinji tsopano pandikakhala ndikuyang'ana palibe nemkazi mbozi wakhala nayo. Iwe waimbogara nevakadzi vakawanda asi ndakada kuti ndizvitarise pari zvino izvi hauna mukadzi wauri kugara naye. Chokwadi sekuru toda kutobatsirwa ipapo. Zvimwe zviri kuitika une. Izvozvo zviri kuitika here kana kuti hazvisi? Iwe poda mbokwata mambo kuti zvibva zvimwe zvimacheka pano. Iwe wakambofambawo here kuti ufambe uzvibvunzire uzive kuti zvinhu izvi zviri kufamba sei? Handisati sekuru ndambofamba zvangu. Chakwira nduru. Zvakanaka muzukuru. Wakwira bozi nemwana wako wena. Wauya pamwe chete nemwana wako. Ndauya pamwe chete nemwana wangu. Iwe nzukuru. Iwe muzukuru. Ndakakhala ndikupeza pamwe pamuyo ulibe wewe. Ndakagara ndichikutarisa papa iwe muzukuru musha hauna. Chokwadi sekuru. Kukwatama wakwatama kupone na kupone kuti iwe popeze munyu tikukangira. Kufamba wafamba panapa neapo wakaedza nepaunogona napo uchida kuti musha ukwanise kuvaka chinhu chinonzi musha asi zvaramba kai. Chokwadi sekuru. Zvakangira? Zvaramba. Yang'ana mzukuru. Tarisa uone mzukuru. Iwepo ndakakupeza iwepo uri muntu wakudeka deka kuno kwino. Iwe ndichikuona kudai hausi munhu akashoreka uri munhu akarurama kai. Kuna vantu vanango vakakara kupeza muyi iwepo chisiwa muyi iwepo chipeza kuti tanguranyi muyi akupeza muyi ndipano chisiwa. Kune vamwe vanhu vari mukati umu vaunotoona iwewe uchitoshungurudzika wane pfungwa dzako uchizvibvunza kuti ah kuseri ndiri kushaya musha uyu achiwana musha. Chokwadi sekuru. Iwepo chokobanje uimba chokobanje chokobanje. Nyambori kuya kamunhu. Zvimwe zviri kuchitika. Ndizvo zviri kuitika kamuzukuru. Chokwadi sekuru ndikushungurudzikawo kuti ndizive. Asi kupite kuchito rinkhala rumala lini. Kana kuti watotsvagawo basa wawana basa, kuti uwane basa ukwanise kushanda mabasa mabasa rinopera. Chokwadi. Ate pamwepo iwepo kakhala pamwepa ukukumbuka kuti panangu mbali wako iwepo mng'ono wako ali kuchito tsopano pachito tidamala. Zvekuti kana wakatogara pauri papa apa iwe kutofunga kuti hama yako kana kuti munin'ina wako ari kubasa, haa ndichiona nasekuru haasi pabasa here. Hai chokwadi. Si mbumba nzukuru mbumba yenseni yautabereka iwepo inatitsoka basi. Nekuti iwewo muzukuru pauri papa apa iwewo muzukuru baba wacho mhuri yako yawakabereka iyoyo ine minyama. Palibe nembozi. Hapana kana nehwani. Ankhala na moyo. Anogara nemusha. Tsopano iwepo pakwera kuthandizike zvikhale zvimulamata. Pari zvino izvi iwe wauya kuti ubatsiriwe dambudziko rako rigare rapera ndi. Ichokwadi sekuru. Mbadziwa nzukuru. Unoziva zvinoitika muzukuru? Munthu kuti uthandizike iwepo ukakhala wabwera kudzathandizika unkhala uthandizike. Zvinoitika muzukuru kuti munhu uye ukwanise kusvika mudare rasekuru neri uchibatsirika. Moyo wako iwowo ukasunungura uchiti wazobatsirwa, unobatsirika. Wamba kuri kwenu. Wapanza zvakanaka. Kumverana kwankhala kuchita ine iwepo neni pano ndibzo ndikhala bzikuchita kuti bzinthu bzipite patsogolo iwepo uchite bwinobwino wana wako akhale mubwinobwino. Kunzwisisana kwaunoita iwewe nasekuru makakwanisa kunzwisisana kuti makakwanisa kufamba mune zvakanaka. Zvinoita kuti usunungure moyo wako vana vako vakwanise kuitawo zvinhu zvakanaka. Iwe nzukuru. Iwe muzukuru. Wari tunatokwata moto dzimbe tudachokera kuona zvozi. Wataura ukati hausati wambofamba kuti unze kuti dambudziko riri kubva Ate wana wako wensene ndakakhala akhala pamwepo wana wako wensene adadeka deka iwepo. Zvekuti ndakatarisa iwewo vana vako vese vakagara apa vachioneka so hauna mwana anoshoreka uso hwake. Rwarorwe palibe. Asi kuti vana vako nekururama kwavakaita kuti vachiroorwa hapana. Zvimwezvo. Ndizvozvo. Une mafara ekureva ulibe. Une mashoko here ekutaura? Mashoko handina, asi mashoko andinayo sekuru pane kwandakamboti fambei. Ndima nzukuru. Mira hako muzukuru. Pamwepo wachita bwino nzukuru. Right, ipapo waita zvakanaka muzukuru. Pamwepo ndipandikafuna tulewe iwepo wekha. Ini panofuna tindirewe unatwa palewa pakafuna kulewa iwepo. Ipapo apo ndopandaida kuti utaure wega ipapo apo muzukuru nekuda kuti inini pazvinhu ndoda kuti iwewe upataure, ndada kuti inini ndichitaura iwe usati wapataura. Iwepo nzukuru udapita kunyapeze lero. Iwe muzukuru wakafamba ukaenda kun'anga kare. Kuti iwepo upasiriwe mankhwala yokuti umbaba manje ukakhala waba iwepo umbalekera kuphatiwa. Iwewo muzukuru wakafamba ukaenda kun'anga uchinotsvaga mushonga, mushonga wakatsvaga ungori wekuda kuti iwewe ube, wakaba ukakwanisa kuba usakwanise kubatiwa, pawaba pese haufaniri kunge uchibatiwa. Ndizvo sekuru. Ate ndakayang'ana pamwepo. Zvekuti ndichitarisa ipapapa. Kare kare ndikupeza bhazi richikhala richikwatama pamwepa richipita nakumwe kwako iwepo uchipita padzulu uchitenga masaka ya matembe pamwepo. Zvekuti ndichitarisa zvaiitika kare kare kwako kumashure kwako kumuzukuru. Waiti bhazi richiuya kumashure uku uchidarika nerodhi yekumba kwako iwewe waitojamba pamusoro pebhazi wotanga kudzikisa zvinhu. Ndizvo sekuru. Chabwino nzukuru. Zvakanaka muzukuru. Pamwepo nzukuru mankhwala yaudatenga iwepo. Ipapo apo muzukuru mushonga wakatora iwewe muzukuru ka. Mankhwala yaudatenga iwepo yalibekipo amba nzukuru. Iwepo kukumbukira kuti mankhwala yamweyo yaudatenga iwepo ndiye yakuchitisa zvimwezvi nawe zvimwezvi. Iwewe ukufunga nepfungwa dzako kuti mushonga wakaenda kun'anga uchinotora ndokuitisa izvi. Hazvisiri izvo zvikuitisa izvozvo izvi. Wapanza zvakanaka. Ndapanza sekuru. Iwepo pana saka ramatemba raudatenga padzulu iwepo. Mkati mkati na kati pakhale na mulambo. Iwewe ndichitarisa iwewe pakuba kwawaiita pane saga rematemba rawakadzikisa pamusoro pebhazi. Pakati nepakati pesaga pange pane mulamba munyoro. Ndizvo sekuru. Zvimwe zvone. Ndizvozvo zvakaitika here kana kuti hazvisi? Ndizvo chaizvo sekuru. Pamwepo ndopadayambira chitsoka pamwepo. Ipapo ndopakapa munyama. Ate ndakakhala ndikuyang'ana iwepo mkazi wako iwapo wana wensenewo adabala adachita operesi yawo. Zvekuti ndakakutarisa iwewo pauri nemukadzi wako nemhuri yako, mukadzi wako uyu pakusununguka kwaakaita vana vake vakasununguka nekungoitwa operation yega yega. Wana wako pomwe kubala kwadachita iwepo operesi yawo pomwe. Vana vako zvekare masunungukiro avari kuita kubereka kwavari kuita vakungosunungukawo zvekare neoperation. Ndakakhala ndikunama ndofuna ndiruze mzukuru. Kana ndichinyepa muzukuru ndiudze chokwadi. Ichokwadi haa sekuru. Chokwadi chamataura. Ate udachotera sote mazhi kuti apasiri wana mbozi nambozi wana wako. Palibe mwana munango ankhala kudzapata pomwe pomwe. Zvekuti wakaita laki rekuti vana vako ava vakazopuhwawo vana one one, asi pari zvinezvi hapasisina futi vana vavachazobata futi pamberi. Iwepo nzukuru ndikakhala ndikuyang'ana pamwepa tsopano paudayezera kuti ulodwe iwepo. Ukuyezera kumbo kuti ulodwe muikuimbamo kuti kwine mamuna kumangidwa kupita perezi. Zvekuti ndichitarisa iwewo muzukuru wakatomboedzawo neshungu dzako kuti hai ndoda kuti nditsvage chinhu chinonzi musha. Shuwa ukawana musha, asi wawana musha ndikuona murume wako mazuva apfuura ipapa paakasungwa. Chokwadi sekuru. Zvimwe zvire dora khala ulibe kulodwa iwe padalibe kumangidwa. Zvekuti dai kuri kwekuti iwewo hauna kuroorwa iwe murume wako utoda kunoka asiri mukati memba. Mhepo zikulondolana newepo. Mhepo dziri kuteerana newe. Wamba unomwena. Wapanzwa zvakanaka muzukuru. Handozvinzwa sekuru. Ate pamwepa. Zvekuti ipapa apa muzukuru. Mzukuru ndipano ndikafuna kuleva ndipano ndikafuna kuleva zvintu zvakuzvenga zvenga lini. Zvekuti inini muzukuru ndakada kuti nditaure handizoda kuti nditaure zvinhu zvekutenderera kudai. Wamba unomwena. Wapanzwa zvakanaka. Ndikakhala ndikuleva newe chokwadi. Kana ndichitaura inini ndinotaura point chaiyo chaiyo kudambudzira kudai. Ini pano ndiribe manyazi adzukuru. Inini handina chinyadzi kana zvinhu zvakafumuka Ate kwandiri handina. amezvara akakhala utsogolo kukikha minyendo uko munango nyendo uko niyang'ana basi. Zvekuti ambuya kana kuti atezvara vakagara vakatarisa uku vakaisa rimwe gumbo koisa rimwe gumbo uku, inini handingatarisa kusaidi, ndinotarisa pakati papo ndichinyatsa kuona. Wamba unomwena. Mapanzwa zvakanaka. Zvimwezvo ndikula nkhani yakuti ini pano pakakhala pana nkhani ndimbachita manyazi lini kuleva wo kuti zvimwe zvimakotamana apa ninkhani ndikula chadini. Shona iyi yandatsanangudza iyi ndaitaurira pakuti inini kunyange pakatonzi paita zvakaita sei pane nhau dzeuroyi dzikuvhiringidza mukurarama kwamukuita handitadze kuzvitaura, ndinotozvitaura chete. Iwepo wakhala kukhala pamwepa unkhala kukumbuka kuti wana munguwa kulekera kulodwa ana nzeru za uputa uputa inde uputa unkhala kuchitika so nzeru zimwezo zikuchokera pamwepa pamatemba yamweya wadatenga yamweya. Zvekuti iwewe kana wakada kugara pasi wakagara pasi so uchizvitarisa unogona kuzvitarisa uona wototi ah, vana vangu kusaroorwa kwavari kuita vane pfungwa dzehure. Vana vako havana pfungwa dzehure. Mhepo yakabva pasaga iri rematemba iri rawakatora. Ate pamwepa amuna wo akakhala abwera 20 o 30 amuna ankhala kukumbuka kuti agona na wana wako iwepo awo akapasira kobiri akudzonga kobiri yawo fovola ankhala kugona na mulamba pamwepo. Zvekuti iwewe kana pangaite varume vanokwana kuita 20 kana kuti 30 kana kuti 50 chaivo vachida kuti valale nevana vako ava havakwanise kulala nemwana wako, vanorara nemulamba. Wapanzwisisa? Unzira sekuru. Batsirei sekuru. Ufuna zvikhale zvomalamala. Ukuda kuti zvipere. Hongu sekuru. Zvikhale zvomalamala zvinchiita kuti zvikhale zvomalamala. Ate iwepo ukafuna kuti zvimalize ndini pano ndizvimalize. Ukafuna kuti iwepo upite kune mwenekechiro wa matembayo upite ukapagale ninkuza basi umpita si mwenekechiro wa matembayo ali Mosambiki pa Tuvi. Zvekuti iwewe chaungaite muzukuru kana uchida kuti dambudziko rako ripere ndinokugadzirira uchiti richipera nekuti muridzi wacho iwewe akagadzira mushonga uyu wane matemba wakatora iwewe haasi kurefa ari kuMozambique panonzi paTuvi. Zina racho Oferio. Zita rake anonzi Oferio. Uchipinda paTuvi tinofuna peza Oferio. Makamverana nkhani ya pagali matembe udatenga iwepo pamwepo ndikakhala ndikupeza nambodi tsopanopo yakhale kalekale. Zvekuti kana wakada kuenda ikoko muchinounzwisisana kuti iwo wambhadhara nhau yake saga rake rematemba abvuma, munobhadharana zvichipera. Asi ndichizvitarisa zvinhu izvi hazvisi zvamanje manje, ndezvakudhara. Kukumbira kubatsirwa nini sekuru? Atiye ndamboti nkhani zimwezo ziri kuwana wako basi basi, atiye kuna iwepo ziri gere basi. Hakusi kwekuti nyaya iyi iri kuvana vako chete, kana ndakada kuzvitarisa pauri ipapapa itoripo zvekare. Iwepo mzukuru. Iwewo muzukuru. Mkazi wako iwepo ndikupeza pamwepo akufuna kugara pamoyo iwepo. Mukadzi wako chaiye chaiye ane moyo wekuda kutogara pamba. Tsopanopo akufuna tabwera dzakhala pamwepo. Pari zvino zvakutoda kutoti auye zogara kumba. So akuchita mantha kuti ndikakhala ndapita kumwe kule ndikupewa. Asi chiri kumubata ndechekuti ari kutya kuti ndakasvika kumba inini ndinogona kunourayiwa. Si mkazi wako tapita iwepo pana nkhani andikupeza iwepo udamenyana chani iwepo? Zvekuti ndichitarisa ipapapa kuti mukadzi wako asvike pakubuda pamusha achinosvika kunogara kwake ega kwaari kugara, wakamurova iwe, wakamurova neiwe. Mapfiwa wambaziva iwepo? Mapfiwa unomaziva? Hongu sekuru. Nambakiwa pamulole yake. Yanoisiwa pamoto yaya unomaziva? Hongu, ndinoziva sekuru. Udachita chani iwepo? Wakaita sei? Ndakamurova nei? Mutu angakhale ngazi ndinokoyo. Mukadzi angagare shuwa shuwa murume uchirova mukadzi nedhina? Angakhale, angakhale Angagare ndikupewa. mukadzi? Hameno zvinenge zvabata sekuru. Zvimwepo ndikuchokera pamwepo pamatemba yaudatenga nawe yako yamwe yaudatenga pazuru pabhazi. Zvese izvozvi izvi zvakutsvaga izvi muzukuru hazvisi kubva kurefu, zviri kubva pane matemba iyaya wakadzikisa pamusoro pebhaza. Ndopakuchokera zinsini. Ndo pari kubva mhepo muzukuru. Wakakhala ufuna kunapita kuna oferi yoyo umpita nikupasira mankhwala, ukakhala upita kumweko bzinkhala bzakumalamala makamvirana siko biri anza kuza pamwepo inkhala ikulu biri zinji inkhala iri kumudza 6 milhões yankhala kufuna sitembo zapita kubiri acha nkhala kuza tikubiri yangu sikonomba yachita zinji. Hanzi zvekuti iwewe kana ukada kuti uende kuna Oferiyo wacho uchinotaurirana naye kuda kunoti unomubhadhara, unokwanisa kunoenda unomubhadhara, asi pachakurwadza mari achakuchaja mari yakawandisa, achakuchaja 7000 nekuti mazuva awandisa watora zvinhu zvake. Bamba. Wapanza zvakanaka. Iwepo kubiri uribe. Iwewe 7000 yacho hautokwanisa kutoiwana. Si paudatenga zvintu zvako iwepo zvikakwata mangore paudatenga matemba ayo ndopazvidayambira pamwepo zvenseni kupita ntengo. Zvinhu zvako pari zvinhu zvichafamba zvakanaka, asi iwewe pawakatora matemba aya ndopazvakatanga kupinda musango zvinhu zvako. Ate kuyang'ana tikubiri kumpeza pone palibe, ate kukuza ti pagale se palibe, ate kukuza pagale vindi palibe. Zvekuti kana kuti ndichiitarisa pari zvinezvi kuti ndikuudze kuti muwirirane mubhadharane, kana kwaunowana $20 yacho kana kuti ubhadhare $30, ndichiona hapasisina plani yekuiwana mari. Chokwadi sekuru. Chabwino mzukuru. Zvakanaka muzukuru. Tsopanopa iyo pakumbuka zvipone ufuna kuti upite kwa feriyoko kwa pagari ufuna kuti mulamba wandu chose. Saka iwewe ndisiri kuziva kuti wafunga zvipi, uda kuti uende kuna Oferiyo unobhadhara here kana kuti uda kuti mulamba iwoyo ubviswe panapa nasekuru? Ah, ndikukumbira sekuru kuti kuenda kwaari hazvikwanisike, mundibvisire. Chabwino mzukuru, nikupasira mankhwala upite kutenga zvakuvhara zvako iwepo bzinseni namboti usiyate chibozi ubwerese ndizvichose. Ndakamaliza kudza pamwepo ndipane nkhala ndikupasira mankhwala bzinseni zvikukhala bzvamaliratu pamwepo iwepo ukukhala namwe bwinobwino na ngazi wako wana wako akukhalambo namwe bwinobwino kubiri nkhala kupezekambo bwinobwino sini nkhala ndakutsudzula pano bzakuipa zvidachitika kumangoni. Zvakanaka muzukuru, ndichakupa mushonga wauchanoshandisa, waunotora hembe dzako, waunotora hembe dzako wauya nadzo kuno kundokubvisira mulamba wako iwoyo. Ndakubvisira mulamba wako iwoyo, mabasa ese akaipa ndopaachange achipera ipapo. Zvakaita sekudaro. Chabwino mzukuru. Usatenderera kutambudzwa. Mpasire mankhwala mwe akhala kubwera akhala afika kumuyi afunana ati atenge manango pamwe. Atenge mbozi nkhwala pamwepo ukankhala kufuna akumanise na imweyo akakhala afika kumuyi atenge mpswepswe kutenga mankhwala yamweyo kuikha mazi kutenga mpswepswe kuikha kunja kwa muyi kuna nkati kudzatenga bzakuvala bzace kubweresa bzizo chose. Mushonga uwu pakuti kana kuti mutore mushonga wamukuda ipapapa musarudziro munotora chero mudzi wamukuda ipapa motora mosanganisa nemushonga uwoyo. Pamwepo anakuti uchita mantha mzukulu sikukuza totenga mankhwala pamwepo kuti zvimwe Apa apa zviri- kwete kutya muzukuru kukudza kuti utore mushonga apa kuitira kuti zvimwe zvezve zvakaipa zvezve zvakakhala zvafika kumuyi zviphatiwe si pamwepo pambita lini chinthu pamwepo. Kuitira kuti zvakaipa zvezve kana wasvika kumusha zvikwanise kubatiwa nekuti apa apa pakwanise kupinda zvinhu zvakaipa zvakafanana nevaroyi. Funa kuti ndikukonzere nkhani imwe ikhale yakumalamala zilibe kuipa inde iwepo udatenga mankhwala ukafunambo kuti udalembo. Hapana chakaipa muzukuru ndinokugadzirira iwe wakatora mushonga wakatora uchida kuti ugarikewo zvakanaka. Si udazokumana nabzo. Asi wakazosanganidzana nazvo. Wakuonera ndiwepo. Wakutambudzika ndiwe. Right. Mushonga wawatora unonotora dhaga repamba pako wosanganisa nemushonga uwu wotora kabhaketi woisa mukabhaketi. Nekuti kuphata kumaso nzukuru. Musi wekunoti wakuchiuya kunoku dhaga rere rawasanganisa nemushonga wotora woisa mubhaketi wotora mutsvairo wamunotsvairisa mumba wewe wotanga kukusha kunze kwedzimba dzako dzese kunze kweruvanze wapedza kukusha kunze kweruvanze wopinda mumba mako door to door uchimwaya mukati memusha wozorongedza hembe dzako ukwanise kuuya nadzo kuno uone muramba wako waunawo iwewe. Mudzi ndoisa. Ufuna tingazi wakakwere? Uda kuti mukadzi wako auye here? Hongu sekuru. Pandikhala ndikukwera pamwepo ndichikuchosera ndofuna kukonzera iwepo ndikufuna tupeze kubiri manje iwepo. Pandichauya inini ndichinobvisa zvinhu zvacho izvozvo. Ndambori ndipinda lini kumwe kwake ndinokuda kuti pankhala kukwera mwe. Pauchauya uchizouya chinobatsirwa zvinhu izvozvo zvichibviswa. Ndoda kuti ndikugadzirire mushonga kunoti uchaona zvichaitika pane mukadzi wako kuti mukadzi wako achauya here kana kuti auya. Vakanaka sekuru. Chabona ndikuona. Zvakanaka. Si pamwepo akazi unzachita kukana iwepo. Zvekuti ipapo ndakakugadzirira kana vakadzi chaivo uchapedzisira wakutoramba ndiwe kuti aiwa handakwana vakadzi. Ukhali na kobiri siko khali na kaza zinji. Pangone mari ungone vakadzi vakawanda. Hongu sekuru. Kobiri damara kumaliratu ulibe nengazi mbozi. Mari yakapera kana nemukadzi pane zvimwe zvausisina kana wani. Tsopanopa kobiri kakwera pomwe nchitambo kaza zinji pomwe. Pari zvinezvi mari yakauya zvekare uchaita zvekare vakadzi vakawanda. Naa sekuru dai zvadaro ndakati ndinenge ndine mumwe chete iyeye. Chabona mzukuru. Zvakanaka mzukuru. Pamwe pano mafara mazinji akureva kuna imwepo tsopano patsudzukani mukakhala mulibe chakureva palibe mankhwala nikhala ndikupasirani mankhwala ndidzakupasirani bzakakhala bzachosewa zomwebzo. Pari zvinezvi handina mashoko akawanda andinotaura kwamuri asi kuti imimi kana mune mashoko amuda kutsanangudzawo aiwa tsanangudzai zvenyu asi kana musina mashoko aiwa chisununguka henyu. Aiwa mashoko mashoko hatisisina zvinhu. Chabona mzukuru. Zvakanaka. Panango ndaleva zvintu zvinango zviribe zvanawe zvakubwerera iwewe. Pamwe ndataura zvinhu zvausiri zvawafambira iwewe zvapesana nezvawafambira. Ah kwete ndizvo chaizvo izvo zvandafambira sekuru. Chabona mzukuru tsudzukani. Zvakanaka vazukuru sununguka henyu. Tsopano panofanira kupitira kutali. Pari zvino zvida kuenda kurefu. Si pana nkhani ya mulule ndikupeza tsopano. Pane nhau yekubvira kwemoto iri kuoneka. Iwe nzukuru panana pasha adakwera akugakira na mulule kumwe. Pane ya magere Eh, Mbagwere mbachiri zvakufumira tipite kumwe kwawo tsopano. Unoda mugariro,